Zviri sisi ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikuitika kutaura kwandikuita mumastriti muri kubhebha. Let me tell you, vhiki rino tichange tichida minamato yakasimba. Isusu vamwewo tisuwo zvakare tinosangana nezvimhingamupini dzakasiyana-siyana nevamwe munharaunda dzatinogarisana nadzo kuti what is happening and where is it coming from and going. Maona manje indochiona musi wekutanga rekanditi kusarazuruka sareshi pochibuda vasikana maslay vari kunzi vakaindiswa out nemuzimbabweni. Asoiswa out nemuzimbabweni waslay aya muzimbabweni wakarowa pasi, virtually disappeared. Kwakusiya maslay pina aya vanga vakachena zikamboitwa kana vakanaka iva vocha kana kacharanga mukakaurungwi. When something is nice we appreciate. Vasikana yavo vagwada mapasi vokudanisa kuti vainzi korobhai nemiviri yenyu here kana kuti vainzi kudi voiswa ngetani mumaoko. Hino vamwe voti aiwa nhau iyi yakaitika kubotswana haina kusvika kuSouth Africa. Nyaya iyi yakadai asi equation yokuda ichiti muZimbabwe ndiye akaenda nani nemaslay ndokubva avatiza maslay queen aya. I'm like okay, I don't know why. I am confused. Maona manje tobva ipapo tochidzoka kunhau yani yabuda nhasi. Nhau iyi iri kutotenda kutaura kwatiri kuita yababa vatino maitino uyezve musikana wandichati Dorcas naasawira wamaitino. Saka handizozivi kuti tinoiti quadruple equation here kana kuti inonzi simultaneous equation here. Apo tino I am confused. Where is this friend of maitino coming into this relationship? Vachizomira pakusvika pakuti iwe Dorcas ndipe bhuku rako. I am confused. Now ndochifunga ndikati alright. Vabatino vari kuitwa muacuzo wokuti vakaita muhaulaudo nani nadoka. Handiti zvazvindoti chichakaitika chakabata mubatino kuti vange vachidero. Handisi kukurudzira kuti vanhu ngavaite gumbomba pashe, don't get me wrong. Asi toda kudzoka panhau yekuti asawira vamaitino. Why? Magatsi ekuti ndipe bhurukwa abvepi? I'm confused. I am confused. Like seriously speaking, I am confused. Nekuti ava vabatino ava vari kuzama kurandidzira maitino kuti vasarowa dhoka wakazvigarira akamirira akadi munhu wakanaka asingamboiti dhoka atikura nemacha akanaka chakanaka zvakare mukakaurungi. When something is beautiful we appreciate. Uyu asaura maitino vakutora video maitino achipopota kuti zvese zvataura kuti wati unechakati ukati unechakati nanoda kurova. Uyu asawira maitino uchitaura kuti chibvisa bhurukwa rako. Ini ndoti maitino imimi asawira venyu ava magatsi ekubvisa girlfriend yemurume wenyu bhurukwa vamawanepi? Number 1. Number 2, uchikwana papi paequation kuri kuti unosungwa zvokwadi mapurisa kana iko zvino ouya achitsvaka munhu. Iwewe asawira iwewe maitino ndiwo uchangoti paforefront because uyu angashirwa mamba maka maitino. Iwe ukabvisa munhu bhurukwa hachasi zvamamita nekuti after bhurukwa rabviswa apata chataona tazongoona wapfeka. Saka mamitei pamabvisa bhurukwa rake. Muona manje this is inhuman because iwe mumwe mudzimai haungadi kuti bhurukwa rake hakusikana mukoti nekuti vanhu vanokwasa kubvisa vanhu mabhurukwa avo zvepamutemo chaiyo tazogara zvana zviremba nekuti vanongada kuongorora kuti vaone kuti dambudziko raunaro riri kutambudza nderipi chibvisa tikubaye jekiseni. Muona manje ipapo zvotendekwa. Saka ava asawirwa maitina udhokotera wavo uri pakuti chii bhurukwa remwana muri kuridii bhurukwa remwana moda kunorigadzirisa here kana marigadzisa sozodii. Muona manje saka I am confused like seriously speaking I am confused kuti where are you coming in asawira wamaitina pane bhurukwa iri. Saka mariita izvo zviri pai bhurukwa iri nokuti kana maenda kundogadzisa bhurukwa remwana maisa muhari atikura nhema mandoribika mukarikurunga kuti kuda urege gumbobashe zvokwadi zvamwari kudai tisingadi kurara nhema. Babatinoka vanogona kusiyana nadhoka mangwana vanenge vana petunia zvokwadi babatino vanotoradza kuti vatori determined and determination nezvavari kuita nokuti ikozvo matoita wese matoita nini nokuti matora mabhurukwa inokukora masota Dorcas nebhurukwa rake muda kuti adii mukamukuvadza kunhasi ngeni kwake ikoko muda kuti adii manje unoati zvamuda kuzama kuita panapa ini asawira vamaitina handizobvisisi. Now isusu sevanhu manje paindateta kufunga kuti do you have shares in that relationship as well? Where are you fitting in to that level? Rekubvisa munhu bhurukwa kuti tinyarara shamwari tipe bhurukwa akasa kuti pabhurukwa. Are you also dating Babatino? We don't know. We are confused. Muona manje saka kuda
ira watu wajorosisitira motoita kutoti iwa ungatore pandogolauka saka kana wadero chiteni pabhurukwa ndorisota muri kupinda papi nekuti maitini wangu achingopopota saka vamwe vakati ngatite operation justice for this lady vamwe vakati zvinhu zvakati hatizvitenderi musociety. Why would you do something like that? I don't know, I am confused. Kuinda wazoenda ke asangada bhurukwa rake asawira indine charama ndichimira pekuti asawira vamaitino ndo vanyanya kumiramira panyaya yabhurukwa rikafunga rikasosiwa saka izvozvi kuda dhoka we hope kuti she's safe. Vamwe vakabuda nezvikadlana vakati nabhurukwa ramwana wangu unosara ikoko. Vanhu vakati why are you fighting for this lady? Zvikanzi nevamwe let's normalize kuti kana murume wako aita kumbobhemba pachi usandorova uyu musikana kuda musikana wangu asingatozvisi kuti batinowane mudzimai. It's not her fault. Unoona nakuti vanhu kana vachitiudza munhu kuti ndokudaka hakuna kwazvinenge zvakambonyogwa pahuma kuti kuda uyu ndibaba Tino, uyu ndibaba Petunia, uyu ndibaba Gracious. Unosingazvizivi kuda pamwe watoziva nhasi assumption kuda waziva nhasi uyu yekera kuti uyu murume womunhu muona manje oro kuda angachiziva toda basa mativi yose kuda angachiziva nekuti anzi mai avangoti anzi maisenderana manoodles masenderana manoodles wakangoteera zvekuti iwe une zvakati zvaunogwana nazvo muona manje indiza kuti maitinopa vakaona izvi vakazoita sei I don't know. In this society, so many things can happen. But at the end of the day, we forget to also look at the man. This man, did he like kuti ari single? Kana kuti musikana waisa zvikuda kuti uri murume wandoda kufambidzana naye uri mwana ndokati hasi zvogona hatitoziviwo muona manje asi nawo iripo ndeye kuti todzokera pabhurukwa remwana bhurukwa mwana ngatidzokere kwavakatora kuti haungaribvisi and now we don't know kuti vakaitei naro muona manje saka vanhu kuti justice for iye Dorcas uyu nekuti iko zvino zvionaiwo zvamamita muda kudii naro kera jujeti rake ranga kapfeka iroro matorerei mwana manje I don't know. Saka ndinongoti all the best hangu naDhoka. I hope ari safe hana zvamukuvhiringidza kana kuti zvagwana zvokuda kuti bhurukwa ratokwa vanhu can do anything nehanzu dzevanhu. Ndosaka vanhu vazhinji vachiti hanzu hadzinangwi pashi unogona kungotorwa hanzu yako usiku unoitwa zvanoitwa naro rongodzoswa iwe uchingofunga kuti ndopandakavata ndakarisa paya izvo kana watozemenewa watosotewa muona manje. Saka ndozvezvimwe zvinhu izvozvo zvosiririsa asi zvinoitika musociety. Waresha yesi pamwe kuda waresha angachiziva kuti murume wandikufambidzana naye murume womunhu asi andikungoti kuzotora bhurukwa rake chinja chakanaka kuti pakuita zva. What else are they needing that bhurukwa for? What else, like seriously? Kuti varipfeke here iwo kuti maitini varipfeke here oro kuendesa kuti rosotewa ndo yega congregation yatinayo. Ungaendepi naro? Haungaendi naro kuJorodhani kakundori kanda kuJorodhani. It can't. Like seriously speaking, it can't. So ndoze zvimwe izvozvi zvatasangana nazvo mumastreetsini. Saka ndinongoti all the best kunani kunevo vacho vari mulishi even namaitino vachoni ndovati all the best. Vamwe vakati maitino enga yenyu is directed to the wrong person. Deal with your man. Your man is the one ari wrong panapa kuti achikwa zvamwari katatozogara hatizivi kuti nekuda kwei zvinhu zvoda saizvozvo asi tichiri ipapo zvedu todzokera kunhau yani yakaitika madeko iyi. Vanhu vazhinji vamwe vari kuti hatiri kureva nhema. Many things happen in this celebrity life industry, so we wish all the best kuna Mambo Duty uyezve we will keep listening to his music. Whatever happened, it happened. Vamwe vakati no, we didn't hear pakataurwa naMambo Duty kuti JP. So isusu we keep focusing in both of them kuti isinongwada vakadero nokuti havana kutaura munhu kuti JP wakadai vamwe vakutaura saizvozvo. So ndo mamwe maconclusions akutendera vamwe vari kuwanza vamwe vari kutiwo saka inangu who am I to judge? I'm just a nobody and I'll keep saying all the best kuna Mambo Duty neyo munhu wamwari kwete kuti munhu wamwari iye uyu chikomana JP ndo zvandokwanisa kutaura no muJorosicity amongst them ndokwanisa kutaura kuti pamwe ndo iripo maybewo munhu akangutaura mashoko asi akamiskotewa ona manje. And this Mave, I wish him all the best and I hope kuti vamwe vachangomupa mari yacho yaanogara achichema nayo
Nyacho iperi. Nokuti kana ari nyaya yemari kudai kumugwadza, they just have to give him that money yacho yanofunga kuti anoowewa namambodhudzi. Vomupa nyacho yopera, big guns by big guns, buy guns by buy guns, bail guns by bail guns. Munhu woinda asi akwakaza kwake. Nyangwe zvikanzi akambotengesa madhiski akambotoita kana kuti chelete nemadhiski iwayo akawanawo akabenefita nyangwe achipusha maworks what. But if something like this happens, unongoti kana iyo mari yacho yaatekera, because we don't know the relationship kuti yakatanga sei yawo kuti vairwisana sei. Saka kuda kutongodi kutongomubhadhira mari yacho niyo zvopera. Asi kana vati hakuna, because like I said before, zvesvika kuseri we don't know. Maybe kune zvimwe zvinhu zvekutoti vakatombotukana kwa kune mari dzakatombotogwa pamwe mambodhutsi vasingazivi. Saka pamwe ndosaka vari adamana kuti ndiri kumubhadhira kuda wakadlawo mari yakati. So it's tit for tat, fair game. Wakadla mari yemadhiski hope kuda mari yacho yatosvika kana 500 600 700 madhiski achitengesewa, asi mambodhutsi pamwe vasingadli mari yachoni. Muona manje nekuti wangotaura kuti anzi ndakanyura masomo. Mwana sana zichingoita wongompa ivo kugara pasi votaurirana. Inini I don't know kuda management yaoneke chiti hakuna zvakadero. Why is he doing this? Let him just go and spread. At the end of the day zvichangopera nyangwe akapaomba akaita sei. I don't know. So yeah, let me just say ndozvo zvimwe zvinhu zvokuitika muZimbabwe. Tochinda kumhiri kwemakungwa kuJoni, kuJoza, vana somuzi somugaga vachidanzira kuti ngqoqo to the ngqongqosti to the ngqongqo, nekuti uyu wake muhale uya wanga wanyora kuti hanzi munofanira kuziva the difference between musikama nemuabuse pakati pevana. Uyu somugaga ndokuti iwe unogwara iwe ndati uri for example, uri gava to the gavest, something like that. Ko uyawo vanonzi vana black what uyu nemudzimai wake onzi vanga vachibvisirwa 65k ipe ndizoti ipe month account pe ye maintenance yevana vakazobuda vari mucherima. Vabuda mucherima ndokuti isu hedu tichagara mucherima muno, asi ndofunga murume wakagwaza wakati aiwa zve ini ndinobhadhara zvose nekupa mota zvese vakaita mudhivorce vapedza kudero zvikanzi at least you have to pay for upkeep kashamwari because vana vangu vangasafi. Now ndakubhadhara bhiri remagetsi, asi from now onwards you will take care of yourself. I mean, how come ne65 vamwe vakati nauye kuti wanga ajara kurarama life yakanaka. Tochibva ipapo toenda kune nhau yekupesera yekuti kwanza, why do people send their kids to these elite schools? I'm like, wow, that's really nice because hanzi kune chikoro chinodhura singambe chikokoko nonga chiita 16,000 per term here. It's an example. I'm not so sure about the figure. So, no. If you're sending your kids to these schools, number one, some people, they say, I'm sending my kid there so that the kid can get married to a rich one kid wofuti. Mumwe ndokuti inini ndine shamwari yangu akacloser due through a friend yemwana wake nekuti pachikoro paanenge achidzidza. It's all about money, rich, elite people. So sometimes when you meet your parents' friend, your parents' kid friend, something like that, you never know pamwe vari mufuel. Iwe kuda kuita zvefuel. Makutotanga kuti nyaya dzoenderana paya. Makutota masana agreement pamwe wokuita izvi. So you are buying you are buying class as well. Then vamwe zvikanzi panoenda kuma meetings paya my parents what my game. That's how they mix and mingle. Vakutodzana kuti andita into gas, into petrol, into maize, into agriculture, into mining. Vakutolinga vekumusoro vagara kumusoro iwe uri basa zapa nekuti hausuda kusacrifice unongoramba kadiro. So somehow they are buying what class as well. They are not like really sending the kid only. Na iwo vari kutozviitirawo futi vabereki vavo. Saka hanzi ndo maitiro anoita iwayo kuti sometimes unofanira kugara uri top square kumusoro ikoko kuti zvakambonaka. So zvitenda izvozvo. Saka ndozvandanga ndava nazvo mukati mevhidhiyo. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.